Mushaona very soon. And musauye mana mauti Ketina waitaura chokwadi, because when I told you, makati you are bitter, washipa, akatsamwa, he chichi. Kune manudu mamwe ari kuuya emwana wa Gribeti nemwana wakamuchacha uyu original ngochana ari kuuya very soon. Mamweze naika demoni rehungochani rasekuleta mbamu, because mai ari kuromba vachida mari nzara. Regai ndimbokuudzai kuti website inonzi chii. Mwende. Right. Website inonzi Lexi the Hot Pot. Endai pa website yakanzi Lexi L-E-X-Y D-E H-O-T P-O-T. Lexi the Hot Pot. Mozodzoka pano mosvikoti vana Ketina munopenga motiudza. If mukatarisa mapikicha emwana uya, mapikicha emumba makamuchacha ndakamupinda, that is their current house, their recent pictures. And mwana uya mapikicha haasi maseofi ekuti aizvitorega zvekuti unoti vana professional pictures akatokilinwa. Cleaned pictures. I clean you my picture. Go and check and ask yourself. Mudzoke panapa muskoti Ketina enda una kukwana. That child is being used for mari. Yotorwa mai vanoda mari zvezvimwe zvese havanei nazvo. Aitorwa mapicture yari professional kunze kwepicture imwe yeisina kukilinwa. All of those pictures were cleaned. Mukatarisisa muchaona kuti mapicture ari kufuti kuSnapchat. Naika, mapicture ari kuSnapchat. Endai, but kuwebsite ii, you have to pay to enter the website. Muchatoona kuti mwana uyu ari kutobhadharwa. Zvaari kuita ipapo ari kutobhadharwa. Patori nemavhidhiyo, pane zvakawanda but mamwe. Nyaya dzese ndanditori nadzo kudhara, but because inini natete miudhete atakaburana, ndanga ndisingadi kunoetuka muvengi wavo, but now that me and tete miudhete were okay, handicharwi natete miudhete, ndavaregerera taregererana, ndakushanda business is business. Ndichakuunzirai nyaya dzakawanda vamangwana, kuti vasina dzidzo mudzidze. Mazvinzwa, mwana uyu ari kuma website ema prostitutes. Mapicture ake ari kutorwa mu recent house maanogara nakamuchacha. Ask yourself kuti mai vacho havazvizii. Ask yourself kuti who cleaned those pictures? Who is taking her pictures? Akabata zamuri weburi ruoko rwuri kubeche. Marketing strategy. The mother is away. For those who did not know, imi ma socialize nemi, vama moyo wangu vasisimere, newe joine wangu wese. The mother knows the business. Because I spoke to one of the people who leaked the videos. Munhu yeye ndataura naye apo. Ari kutondiudza kuti Ketina don't make mistake yekudha kwaundiburitsa. Akatondiratidza kuti ndini natoburitsa. Akatombononyenga wakanokecha akati mai vacho vanozviziva. Mazvinzwa ka? Kune vanhu vaya vari kuti hei kamuchacha, it is well, hei chichichi. She knows this thing is bringing money to the table.